masterate social media man no suranje wana kuti nyaya dziri kufamba sei aiwa ndine video randoda kuti mungozvionera mega handiti emozvinzwira vazukuru kuti the Greatman ari kutaura chiti chii nenyaya yemuchato wake uyo waaruradza kuti asi kugutsikana kuti hazvina kufambiswa zvakanaka neavo vakanga vachimurongera muchato veTEO events handiti panisanda kuradza ika video kachona uri munyowani usati wasubscribe subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified ndichita zvudi kwese kwamuri ndichivimba kuti zviri kufamba zvakanaka ndichida kukurudzira kuti musangotange nekungoti tuka comment section plus handirambidzwe kuseka kana ndiri panapa mazvewa handirambidzwe kudi kushanda ndichifara so musada kundichikidzira musada kundichikidzira paku comment section iwo ukangoona kuti zviri kuboa zvanechitaura musi wachona unongorega kukomenta kana kungonyarara hauna chaunobva handiti asi mazuva aisa atinotaura nyaya dzaunofarira tatozvinzwisisa so kavideo kanotera isitonyera kucomment section kuti munofungei nenyaya iri kutaurwa naGreatman from Ango Send the only Zimbabwean uncle much love zvinhu zvenyu hazvisi straight hamunyatsojenkesa hamunyoka kungomhanya mhanya kwamune muchingoita hamunyoka kungovhara vhara kwamune muchingoita maindivhara vhara ndisataure zvakawanda zvinhu zvacho iwas forced kungonyarara nekuti ndanga ndapublisha but you are not straight, you are not professional. You are not transparent. Nice and your resource, so Makawana, Nemal Zaj. I know by trying to defend yourself, Nasana Mangwana Machara Machinora, Zinus or Nepa, so Manonora or Jitakapu or Chakan Jagat, no doubt. Ndinoda kuziva nekuona vanhu vakabvisa zvavakabvisa kundibatsira pamuchato wangu ndivatende nenzira yandinoda kuva ndinoda kuziva vanhu and handifanire kurega kuzvitaura ndichitya kuti vanhu vanozoti vanhu vari disabled havashandike navo havabatsirike navo no TEO events hamuna kuita zvataiva takawirirana zvese zvaitwa zvapera vanhu vashe TEO events maifanira kuuya kuzondipa breakdown aiwa hazvina basa kuti muchato ndakaita wokuitirwa